mudaramuro umuntu asingayo ichazosvike papoindi yakuti ngoti yakutotirwadza papoindi yezvazovazomukapetuko kumba yedu uye wakutofurudzire ngoti ndipangwa hapana murume unotinosara isu tiri kuti Pardon watende nyaya yake kuti wakauraya chi munhu basi ndo pane nyaya yedu isusu asadaroba aiwa unorowa Konyongo kilon, Hawaii konyongo, kanyongo kilon, Hawaii konyongo, kanyongo kilon, Hawaii kanyongo, Nandimo chingale, Hawaii kanyongo, kanyongo kilon, Hawaii kanyongo, kanyongo kilon. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira. ndo paakasvika achiti achibaya china wakarara nechibayo chavo chishanu kubvadi ndokutaurika kwazvakaita. Asi ini ndaide kubvunza hangu padoko kuti imimi chihwa nyangwe zvakanyadaro mataurikire zviri kuita handiti ngatiende pamwepo ngatisasaise mahazi baba ngatichitaure zvemwakaita chaizvo imimi mazirire munhu ita mamwire mwaite doro nani na Gipi handizvo chitaura chaizvo ngoti imimi watotenda kare kuti inini ndakauraya vanhu odo vari kuzoti wakapinda mukati mwazvo kuti imimi mwakatumirwa asi imimi chitaura chaizvo chwa kuti inini mushonga ndakamupa zvechokwadi ndapiwa nanhingi musasaite mahazi ngoti apa taakude chokwadi isusu taaude nyaya inobude kuti imwe mubudise chokwadi chanje kuti inini ndamwana yedoro murume uyu munhu akanga andipe mushonga ndinhingi ndikaise mudoro mwaakamwa kushaisha kwendakatoita ndisingazivi ndinotokuwadza umweni wangu ndo zvinoita pachirume kana kuti taenda pana chimweni chikamu kamwe patarafuta nditi chitendai siyanai nemahazi chitendai nyaya yenyipero. Inini ndataure mafambiro andakaita nani naGipi mande ndikamwa naye chipiri handina kuti chazomwa naye ndakasvika ari flat ndochizozwa kuti chitatu mai acho abve kupi abve kuworkshop ndopaanozi vakasvika akati chibaya mudzimai wacho unoti iya asi mwakatiye kudai asi hamuna mari yedorosu ndo paanoziva ndikuda kutaura ngokuti muregere ataure ega ndo paanoti asi hamuna mari yedorosu atori nanhingi naPeter Pekete ndo pakati ndabayiwa echizobva kwakuzoti ndakwende kumba aende kumba chibayo chakazobva kutanga ndikati kubayiwa chaiko azosvika afe china wakufa Friday kuhospital. Saka imi mushonga makamuparini mushonga apazi kupuwe mushonga ba ini chendoziya kumwa naye asi yakuti nditi ndakanga ndine mushonga wakumupa makamura sei mwakuramba zvifuti kapo Gipi ndangotaura nini kuti anhu yaesa yaka usatarisana nawo ba sekutenda kwawanditire panyaya yako wati iwewe ndakatumwa asi zvainge mukudhakwa asi akandituma ndianyana wati hako umuzi ndikakuti iwo chitaure inini esa yasiyana nawo ngekuti chazvinozoita manje igwanzi rakareba kudai usatya baana chiro bana munhu wakandidai ndiwe petatanda ari pekuti watende nyaya kuti ho inini munhu ndakauraya asi uri kuremerwa iwo pachako ndobva waite gwenzi rasabhuku kuti sabhuku imimi pemakandidaidza ngoti sabhuku andodaidza munhu njeba unodaidza nechazvo echitaure zvaanongazva iwo kobva wazozvitenda kuti ichokwadi sabhuku kuti maiwo nini maitendai maikuru maitendai musha uno naamwe awo ekuchechi ana mai manyada ndiwo akaite kuti munhu apfuure asiti atiri pamwepo zvega watopedzima ndira ndombobvunza ndiro ipopo ndiyo here mafambiro ezvakaito hwanguka ndanga ndiri kuwedze kubhirifa
kuti chokwadi ini ndakanga ndisina chandaiziya saka ndakazochiziye kubve kunani kuna Sabhuku nevillage rangu rese nehama dzangu dzese hama dzangu dziri kutaurirwa kuti wakauraya munhu ani Gibson okwani uko Masiya Kurima ngei watumwa ndakabvunza kuti ngei chikazi wakatumwa ngehama dzacho ndiani chikazi ndanyani tendai Masiya Kurima churchmate yacho ndi mani akazi mai manyada ora asi iwewe uyu uri kunenedzerwa mupenyu here munhu mufi asi wakambomwa here doro naye doro handiri kutoshatirwa mani kuti chii chakamboitike kuti zvidai ngebasa rangu ranga richitori mberi nepandakasenza nemari yangu ndatombodi ndatitori muhwendo kuda kusenza munhu wekobva afa munhu wekwabva abva afa achiziri mumaoko mani mumaoko mani oti ngekuti ndiwo waimwana ndiwo sahwira very good ndobve zvabudira ipo kwako asi mweya uchihakwa wabva wanobudisa kuti zita rani rasahwira rako iwewe kuti ndiwo wakauraya chinyi munhu apa statement yako iri kubva yandonangana kuti nezvataura chii mweya saka pane chekuramba here inonoti kudini ini pane pandaida kubatsira bate mairi pane pandaida kubatsira uyu asati adarika uyu uri kuti wakataurirwa ndiSabhuku uyu murume uri kuramba mirai uyu uri kuti wakataurirwa ndiSabhuku zvakanaka itazwa isusu iwewe ngatichimboti zvaSabhuku ngezvemakuhwa iwewe chitaure chokwadi chaicho chekuti Gibi wakamuuraya here Taura ti wati ungazonibvunza usuze kuti uri kuite. Aiwa kuti kutaura nini? Ndiri kukubvunza iwewe tikudairana chodza mapembera pakati pesuo nekuti zvino pawareketa ukareketa kuti hongu zvino ndakadini ndakazviita anditi asi ndakazviita mekumwa anditi tunzanana hongu anditi saka zvino pagara pakadaro pakasunga bedzi kupembera pakati pesuo nanhasi unochabati zvino charamba chakadaro chakapembera chiri mukati pemusha ndo pandiri kutaura paya kuti zvino wapedza izvi ngozi yako yachada kupembera pakati pesuo tinenge tichikumbira kuti ubvise mharara yako yari mukati memusha une zvimwe zvauinazvo anditi nekuti zvino izvi ucharamba uchiwedzera nekuti mweya wako watozara ropa roga andiudzidzisa machada vapembera pakati pesuo kuti zvidini zvicheneswe zvidini zvigare zvakadini zvakanaka kana ukaripa ini kwandiri ndowa kuti zvino mhosva yangu ndikuiziva ndozomira ngozi yacho kuti iuye izobate mukati memusha mangu zvakwauri anditi unzidzidza zvakwauri izvozvo handikarambi ndakangaramba ndakangokuswededzera pachada kupembera pakati pesuo hongu nekuti isu takangoenda chokubati kuti hake mweya unongedze chi munhu wawo anditi saka zvino anongedza munhu wawo ndiwe nekuti zvino wakatumiwa ndiwo akaona ndiwo akauya nemushonga unzitsitsa ngozi ikatouya inongonangana nani newe nekuti ndiwo wakadini ndiwo akauraya unzitsitsa zvino wachadza kupembera pakati pasoti hongu wauri kutaura kuti tendai zvino maitendai ndiwo akazodini wakadini zvino wanogona kukurambira kuti handizvizivi sezvo uri kungotaura papa wakapiwa ndarama mari kuti uzourai munhu handina nemari ndarama yandakapuwa saka izviite saka ndiwo wakauraya munhu wakapiwa ndarama mari kuti uzoita kuti ndozokupa zvakati nezvakati kuti uzive chodza kupembera pakati pesuo wakapiwa ndarama mari taura sawira handina dai mandionerawo pamwe ndakapuwe mari ndarama mari ye mamba yekumwa mamba yochodza kupembera pakati zvesingadi saka zvino mukatarisana mega mega mukutitaurira nhoroondo munhu akauraya ndiani tiyeyu atoreketa yoga kuti ndaisaziva nekuda basi doro chairo kuti wanga wakadhakwa zvokutadza kuziva ipapo ndiri kuti uri kunyepa unzwisisa nekuti zvino munhu adhakwa kutadza kuziva kuti musuo ndapinda sei mumba wozoziva pfungwa yoda kuda kuraya munhu munyepeni munzwisisa ndiko kamwe kaiko kudhakwa kwakungovhengedzera anditi kagara kakadaro kakasunga bedzi mukati panyama kuti ndezvipi zvatikakwanisa kupembera kuti tikapembere sei kuchodza mapembera pakati pesoti hongu ukazvinyepera kuti ndichatsvaga mushonga yekuenda konsinka kuti atadze kumuka zvizodini
ndizvozvo hanzi unodhakwa zvekupengereka uchiziva zvouri kuita iwewe wazvinzwa unzi unonyepera vanhu kuti wakadhakwa uri kuteya metsi dzako ndo zvandiri kuramba izvozvo kuda kunyepera vanhu kuti hanzi anga akadhakwa da unyepera pamusoro iyi hama dzangu isusu hatidi kurashwe mustatement yemunhu ngemunhu wakaite zviro zvake isu maminetsi edu ari kuti padhoni wabatwa kuzi wakauraya chi munhu padhoni akabvuma kuti ndakauraya munhu kuti iye aine akamutuma akahwandisa zviri kunani zviri kwaari isusu tiri kuti padhoni wataura kuti wakauraya chi munhu ende chiremba paatanga panapa echiite basa nemunhu wahakwa apa wati ndakaurawa ndiani ndipadhoni full stop unless padhoni zvamurwadza kuine ari kukona ndiye uchabuda pachena echinyatsotaura ngemo so isusu nyaya yedu iri kuti padhoni wabvuma apa padhoni ngaende padumba nehama tipfudze zviri mberi asi wakabvuma mhosva asi uda kupondiwa ndati kubvuma kwawaita kuti unopondiwa haupondiwe ukataura zviro zvakanaka kuti zviro totoda kupembera taura nedzinza rako zvakanaka tore hama uende pasaita chitora machira machena chaiyo kwete kana uda uhung'anga wouya kwatiri tokupa hung'anga kwete zvauda kuita zvipo zvokuuraya vanhu unoona chii akuitika dai pasina ropa remunhu irori kuti chodza wapembera pakati pesuo kuti hongu ndadza kupembera pakati pesuo ropa rawakauraya ndiro uri kuita kuti vanhu vadini wadai saka zviro pagara pakadaro zviro chibatanai ndedzinza renyu isusu taakunza kutsvandwa tida kuona kuita toda kukubvunza umwe mubvunzo kuti usikazi kugutsikana tirowe pasi iwewe chako isu chedu kugara iwewe ndiwo mutambi wenhau kuti wati ini pano handisi kuguta isu ifuri hatisi kupetro chinoiswe petro imotoka nehomwe dzenyu kwende kwetode kwenda kusvika nganganga nhatu dzadini dzakwana kuti iwo wati ii inini ndaguta zvonyorwa apa zviro ndinokuwataisa bhuku ng'anga dzamuri kuwatsana kuenda apa reketa chokwadi zviro ndakazviita asi ndakazviita mokudhakwa saka zviro muda kuenda kobvunzwa zvokudhakwa zvekare ndinoda kuti uyu atore hama dzake aende imwe simuka imwe mwane kwachitsi kutora naina uyu muende koite zviro zvenyu hapana mapurisa acho endai naye anogona kuzoshapurwawo kusena tore anhu aya aende kogare pasi zvino ndakataura ani kuti wamuri kunongedza iye ndiye akauraya akandikupikisa imhandara yagara iripo mukati medzinza mhandara iripo mukati medzinza nekuiti anenge uchitaurirwa iye uye ndiye ari kutinyanya kuti konzeresa tikadai zvikaita dzekuita handiti machaza mapembera pati pasi ofurirwa nezviro zvisina kana basa rose saka zviro zvakadini zvakashata zvakaitika nyaya yavo inhoroondo yagara yanga iri kutaurwa kare ichitaurwa kuti wachigadzira kusvika yadini yabuda zvakanaka kuti iye uye ndiye muipi igaitite nenzira iyi apfuri handiti saka zviro unosara ndiwo wavo muipi amweni kwedu akafa ngeizvozvizvi muchiuraya anhu mwechishoni munofa ana heri akafa ndizvo izvo zvokuroya nemwombe dzekwamamba heri machengu vero changu mirigane chimwe chokuita aiwa pachina baba nyaya yapere ameno wedzinza wacho kana ati asi kuda kuripa kudzinza kwacho tongosiya tasumudza towedzera zvakare nyaya yekuripa manje kuna padhoni haichatofoswi ngedzinza ba inoitwa ndimambo ndiye unoita mambo ndiye unopedza zvese kuti iwo wakabatwa mutemo wekubatwa wauraye munhu unoripwe zvakati zvinoitwa ndiani ndimambo but isusu zvedu zvetodoti awirirane nehama ngezvekuti pamba pake pasvikwe hama dzichione kuti dzinokwanisa here kuti padini pasvikwe dzisaramba dzichitishupa ba ndo nyaya iripo iyi
petiri kuendese feedback kwa mambo ndokunobude macharges ekuripwa kwemunhu kwamasakuripwa nometa kuti une chiro kana kuti ana but mutemo unoti wandouraya munhu kuripa. Mutemo wa mambo kuti wauraya munhu imombe 7 tinoende kumburia kwa masiya kulima kwa mambo kunende mombe 3 zekudeura ropa kuona ngwayo kuite 10 petiri kuti apa titaudzane naye apa tudoti padho nazvo icheneso ngozi atidi kuti mangwana azonyengedzwa chizodo kuzotinyisa kuti mambo ndakazodai ndichidai tiruziyana rekerai tifambe tifambe naye rekai tifambe naye padho nowabatwa hanzi muchine mubvunzo here ndifambe hangu hanzi kwakupisa vunzai hama hanzi muchine mubvunzo here kwakupisa ndifambe kuti taone izvi ndo zviripo makaite mukomana handizivi kuti mune hamukwanisi here kuti muite zvekuti iye mukomana uzvorere parero anatse kumuonesa iye mukomana kuti zvokandiita chaizvaiko handina kufara ndizvoba ende zvibva zvabude pamhene kana nenharaunda kuti zvibude paari padhoni kuti zvioneke kuti padhoni wakashaisha musha mwamuseko ndo zvataita izvizvi kuhaka ngozi yenyu tikachodza vapembera pakati pesuo ngozi yawo awo ndi zvinhu zvachodza vapembera pakati pesuo kuti hongu ndezvapembera pakati pesuo ndosaka tahaka timuzive kuti akauraya ndi uyu anditi apo zviro zvachodza vapembera pakati pesuo izvi zvazvenyu zvedzinza makugadziritsa munhu wenyu uwo kana kukaenda koripiwa zvaripiwa magutsikana kana zvisina kukugutsai ndiwo pamunomutsa munhu wenyu zvisizvo wochibata ikoko kumusha kwako haachabate mwana wemunhu upanzwisisa aha azinzwisisa shona saka chigadzisai nhoroondo dzenyu ndakugogoma usangana nawo akamupira ndakumhanya wakamupira wosvika Gonyongo kiran, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, Nandimo chingale, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, Nandimo chingale, Hawaii kanyongo, diende kubali, Hawaii kanyongo, Nandimo kubali, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran, Hawaii kanyongo, kanyongo kiran. Wai kanyongo kiran, wai kanyongo kiran. Shish! Ibe ni kudoma. Eunde, makadi ichangamire. Ibe di doma, tinachile mutu doma. Eunde. Ibe ni kudoma muna. Anti makadi. Adi bendenga. Aikona kutereka nenge gondga. Ukataka nenge gondga. Imfa kwako. Adi munongwa munangwa kuchangamuka. Mainzwa here shona. Eunde, warikunzwa changamira. Tine boy tsabano tikubwere pakampira. Kubwerera ngani. Ngani nenge yenei. Tinaleta kumbira. Mapesa kana milandu yawo. Tichibwera tikona kuti pana ngani ikulu. Panatsakiwa dende la kasi. Mutitsvakira zviyo zvandina zaenda kaikiwa kugua mubvira anditi anti munotitsvagira chidende chekuisira zviyo kuti zvizoende kugua
pane zvinoda kuzonoitwa ikoko. Zvingamera naye dani amuke ubvira. Hanzi zvikamera izvozvo naye abva asimuka. Andikubvira muna dzaita ngani yanu iyi mapeza telepoi ndo pamunotitsvakira kadende kare tichizaita ngani yatu taita ngani yatu ire toona kuti iri kuita iponi handiti mubvira. Hanzi mapedza nhaurwa dzenyu muzotsvaga imimi ukama toitawo zvedu. Ani murikupfidzana mubatisise zvinhu zviri kutaurwa hazvidi kupesa saka zvazvipadi kuchangamuka. Ukateka negondika muna mudzivaira vigondika gondika akaona munhu atanga ema kuyemera mpini paakazabva kuti mpino dzati changamu tsikina kunafira ipapo saka munhu wamwe munangwa kutani ngwakuchangamuka. Ukaita wakwenjere zvadi kwenjera akabva kuti beje mbvawara anzaye mari pamana kuti nchanjiri kuya manje uyu kuyemera mpindi dzati parasi kuwara ufira ipapo ntsikinangu. Okay, tikubvanana vatorikireni Yaunde aiwa wari kunzwa ine dzina rangu kampira mangu shiwakina telepoi tsapano chikayanganisiwa kupi chayanganisiwa chiyanganise nemaso telepoi tsapano kuti telepoi kuti tamange mayema iye ari kufamba kuda kuntsinka kupezani ntsimba asi adafa asi kupeza ntsimba ari kumuka ari kuti tendeni pamutenderi. Mukabziyanganisa telepoi tsapano kuyanganisa ngani wapwero ari kukura muri kuiona ngozi nenge telepoi tsapano idanyangara kuvulirika matso munhu akafa gazi ramunhu rikafa rinamuka. Mainzwa shona hanzi munhu akafa ropa remunhu rikafa rikadeurwa rinomuka. Saka telepoi ichi muri kumwanyi papare mumwe hari kanyi mumwanya mchururu hanzi udoro takaunganira panapa inini ndiri kuda kutokumbire kuti ese mhuri nditori atete ndine atete ari kunzi ndiwo akuru pano ariko amwe hawo akuru haapo pano ndiri pano kudai kuchenawo hangu nemhuri yekwamasiya kurima saatete emusha. Hanzi sezvendauyawo munhu mukuru pamusha nditete wemusha wepano. Yaunde wari kuti tombounganawo tiri pedu tega tombochenesanawo. Ndiyo telepoi tsapano yatikwanzana kuranga ndikuranga nenge telepoi tsapano mayanganisa ngani yanu yabvikana kuti yamarizika telepoi tsapano. Apa muri kumhanyisana na iyi andikubvisa maipedza iyo ndo pandikuranga kuti maungana sadzinza anditelepoi tsapano ndakukumbira kumusa mudzakumbire kumusa munhu ule mukubvira telepoi tsapano kuti mangwana chaitiwa icho na icho na icho zvenzene dzatani zvayanganisiwa atiti ndowa paakari iye anozokwanisa kuparula kuti apa naapa naapa ife kampira tarimirira kudzaona kumusa panaitwa ngani yakumusa munhu ndiyo yandagwirira basi kampira. Ayo manzwisise here zvataurwa manzwa kuti kudi kuti emhuri kana mazopedza mugare pasi. Hanzi ndozvendarewa kuti nguva yetichagara pasi ndo nguva yetichazoenda kupi uko. Hanzi ndozvendauinga yenyu wakamupira handiti ndiyo nyaya ndabwerera kuzataura basi
hanzi ndoenda waya unotaura mumwe mudzimu uya uyu wabva kuenda uya ndo unozouya woita chi basa ripi iro handiti asi hanzi ingaitange yapera tozoita teneboitsa pano payanganisiwa pamui kuti patenderi kunongedzana pagara kulipo mudzinzamani anditi saka ndiyo ngani andabwerera nekampira saka ndikuyanganisa teneboyi shamwali ndaona nge pamwe pacho nkhope yako idachenjera shamwali pazembo harika izo ziri kumbayo ngazidobviswa inopera vanangu wakapenga handiripo tipedze bhora redu tiite zviro zvinopera tikuda izvi isusu tisasakani padhoni padhoni takaenda naye padhoni wakabatwa mapazwa padhoni ndiye wakaite kuti tirare kana nana chiremba padhoni padhoni atau padhoni wabatwa padhoni akatende nhau yake mapazwa padhoni waaseri kwemba wakuti narusukuta isitomuti hazvisi kushata but mambo wakati famba inganga kani natu saka padhoni ngaise fiwe mumotika atakure anhu ekwa masakuri mana anhu ekwa mambo nesusu tiende tu nganga dzasara ana chiremba anonga ari panapa padhoni echiuya opa ana chiremba ng'ombe dzawo dzebasa raaite papi full stop asi munhu wacho akasumwa ndiye wacho uri pano kana ndosaka aitomurekerera madhara yakare kana mukadzi unomuhedha mwanangu wakapenga uchimire pazuva kwapedza kwati handizvizi urambe mari rako ino izvozviurikuitwa wakadzi unoda kupengeke chipiri anatoya zvekunzarira uke kufamba inorwadziwa ngoti mwanangu wakasangana netsauni uyo akasangana tsauni unopenga kechipiri right mukoma muri saka munomunyengerera zvatobva zvekuti mazvona zvokumba kwako zvinode kutoti zibviswe ngokuti kutori parisi yekuda kupedzana ino tofara saka murimi mihama dzachiroba urikude kuti ngende kugara makonake apenzivizwe kana panyari nembudzi ngadzikopoto zvine chekuita gonaro rinode kupedzana inosara ndingasara hanina chiro kuti hanina ndizogetsikaifamba zvokuhamba zuro wakabatwa padi tese tesitakateeri nhasi makuseni ndobva zvati aiwa zvenhorondo handizvo ngatimboite zvekubudise zvinobuda chitaura emudaramura umunhuchazosvike papointiyoyi ngoti yakutotirwadzaoapetuka kumba iye wakutofurudzire ngoti ndipangu hapana murume tinosara amweni hapana ana acho ari kumabasa anofurudzirwa asi kuti tizokurei hapana chanoita ngoti mwana wangu akatodi zvinondishatira saka chimbunyatsai kumutora munyatso anyengererekiba inini aitonyengereki kubva ndisabhini wapedza kwakuenda iyo wapedza kwakuende kwahedhiwenaziba tese takaraunda ndiyo zveendati mwana wakabhadhara here ndo mari ndinobhadhara uyo teerera ndati chiremba une 2 stages. Stage yekutanga wabvuma takude chipiri yacho inokuonesai nemhomho iripo pagirasi fusto neanhu akandituma enda inobhadhara izvozvo sabhuku anhu acho utaura kuti anhozvipere badzi nandizirisipo iwe wakatumwa zikaona ndakuningisana newe kudai ziye kuti handidi kuzwa kuti handisi wataura muti chokwadi uri kuziya ndakambokufesa uri kuziziya inini the first time kutangurisana newe taure chokwadi
wataona chokwadi ndakauraya ende ukundodahe kwende kwekundobatwa futi sapana panopembera chero ng'anga tudzane dzari kuda uya abudipo aumbobudi chokwadi na babangu ari pachironi ndapika aubudi ndo tiri kutoti bhadhare maracho endinezvawataurwa zvacho zeuri bhururu wangu ngazitokirinwa mumushamu kirine zviro asamboenda basa aendi asambotokirina kirine zviro zviperi weza chimwe chodai fume ishodai zvese zvikuno zvindotiribatirawo haadu batira kwanyora tibatire batire muroi wacho machira andoriyo ende machira azumbobatwa machira azumbobatwa mafuselazi kuita zveku mafusela wakachekwa ine wakati zvekuchekura mafuselazi kuita zvekuchekura aina kudzana kwa masakuri mabecha endo amusurohwa apana kutaurwa izvofotera kudai mangoti ngozi yakaita kuti shamari wewe wakazibatira nheka masiya kuri maiwo karamba batira kana anheka masiya kuri maakudarikiwo batira unobarambirei ndopetiri kumangarewo masabhuka kwari apa zvode mari kumangara kunode mari $10 watagwa mambo zvinoita uri kuramba kuti nhasichibatira nganga dzemvuri dziripo idzi wazichi tipedze moto dzirapo idzi chipedze nyaya yako bazi uri mukoma yedu ona nehama aningina ako ari apa auyawo erinza morning till night zuro tinewe wakutauri kuti yenendende masakuri maiwe uyai pano tiri muriye kwa masakuri maese ngaiuye bata godhu toranai muye pana bata godhuyo kuti godhuyo uri ndipuma iyo bata godhuyo tiri ndipuma batira godhu kuti uri ndipuma kana riyo nojorapo batire kuti anhu ekwamasakuri uri ndipuma kuite mandingide kutogara nezviro zvako uri kuzvida zviro zvako ino madire ezviro zvako ino nguwa yakwana mukuru nguwa yakwana zviro zvako ngazvitoparara shamwari iwo budise nyaya pachena fambai zve masakuri mafambai tizwe atine kutamboningisa izvo noizi yatodarika mukuru budise nyaya yako pachena badzi hapana ba musati watirava kana kuswera muchitenderere nyaya dzisina basa rese munhu akatofa akafa chibudisa nyaya pachena badzi vatotaura wati ndakatumwa ndinhingidhingi taurai varume ngatinyarare varume ngatinyarare ngatigare pasi ngatigare pasi tiri izvi pamusoro imhuri yekwa amasakuri maripi tiri kuda izvi takatange mwamambo ndizvoka mukataura statement yekuti uyu wakauraya hama yenyu mambo akabvunza kuti uri kuti uyu akaramba mambo akabvunza kuti tokuziya sei kuti hauzi ndinoda kutsanangure patakatangira uyu akati mambo ndode kufamba nana masakuri handiko kufamba kwatakaita zuro iyi tasvika ikweyeyo padhoni azi kubatwa iyi asi ng'anga haizi hayo kuapoinde munhu but yakati isusu tiri kude kuende pagiraundi pakafire munhu padhoni azi kubvise mari here yekudaidza chiremba kuuya pano handi here chiremba wakadaidzwa ndipadhoni panapa wabata padhoni kuti wakauraye munhu tiri mumba umo padhoni akatenda kuti nini munhu ndakadini ndakauraya handiti padhoni aza akuhama wakuti nini ndiri kupikisana nazvo isusu tomuti hazvisi kushata kuti uri kupikisana nani nazvo ngatichiite mutemo unodikanwa ndimambo wacho chipinde mumbudu utitore nanhekwa masakuri matiende ng'anga 2 dzadini dzasara kana kuti chiremba wati iyi fezi yekutanga kune fezi yechipiri yepagirazi yapo saka tiri kuti ngaabvise mare
kuti tawirirana kuti aite phase yechi2 iitwe oramba, but still nhatudzo dzinofanira kudini kuendwa. Asi dai tiri kuwirirana naye uyu kuti uyu ati iye arume chakaoneka chakadini chakaoneka, takutotaura stage dziri pamberi. Iye uri kundopikitika pikitika uyu. Saka ndo nyaya tamudaidzira ana Masakuri maimwe. Ye hama yenyu iri apo iyi. tiri mukati mwayo tambobude mwere ngati takahamba nekurara nekurara hatisi kudzuzunyara asi wakurambe kuti jambira panapa kutembe kuti ndine uroi basi kutembe uroi basi because isusu pfungwa dzataanadzo mazira angu endinoita kana tichitaura ngezvemamambo zviya kuna anhu akawanda anotembe kusungise vanhu handi mwapaona ndofunga tiri mwana matambo taiti tiri kuite zviro zvatakawirirana asi tiri mukati mwekuite zviro munhu wanga akumapurisa mapazwa dai kuri kuti tanga tisikafambi ngenzira chaiyo taisungwa. Saka isusu kufamba nenzira chaiyo tunogona kuti padhoni pairi pasara unopembera ere uyu apemberi. Saka isusu tiri kuti mambo uri pano, isu masabhuku tiri pano, headman uri pano, mupurisa wako mambo uri pano, ekwa Masakuri muri pano. Ngatiende padiwa tudoti wirane na uyu. Saka tudoti kusena uyu aende kotore mhuri yapadhoni iuye pana yese tichitaure nhau izvi zviro zvidini zviperi. Mwana wake, mukadzi wake nedzimwe hama dzake dzisipi dzisipano apa tauchitobarowe zviro zvekubarowe kupedza kwenda, asi ndiye uchabhadhara futi mari kwende mupurisa kotore hama dzake. Kana ari kuramba kusena uyu isai cheni tipetuke kwa mambo. Very good. Isai cheni tipetuke kwa mambo. Uyu basi anamasiya kurima batsira munhu muraboenda kuramba tichitenderedzwa ngapachibani ndo basa remapurisa kusena. Isai cheni totaura kuti mambo munhu uri kutirambira zvose zviri kudiwa. Unonyepa iwo. Sai simbi azvichi shupiba. Ucharohwa ndo zvindiri kuchizona. Panoti tisara tichindotendere musoro ari makuru takabve kumba zuro makuseni. Still now watisati swika kumba. Ndine mwana wangu akapenga. Zvikapararira zvakadaro nhasi uno wakuti pwandizvizi asi muchava muri kuzine marara kwati pwandizviziba auchabaka iwo. Iwo zviro zvakunozondura nedokutoti zvibhira kundengura ndirini. Ngekuti isu tiri kurwadziwa ngoti zviro zvako zvorudo kutora anhu kuise mugonamwo tsvake mari tsvake mari akatitonono tsvake mari akagarapo uri tsvake munhu ude kuuraya ngoti kafanika ni mari akatitonono chandipara neudondura ngoti togara ndipara sudondura ngaatorwe muri yese ngayotorwa ngayotora raiti nokupengesa heke chipiri waitore kuuraya nekupengesa kuuraya kupengese munhu muno maiti ruka ndiyo unoya iwo ndiwo une maiti ruka zviya muroi no muroi wakafa iwo wadaza kubatsira iwo uri benzi ndakakutora paya sasa kutanga kwese bachibva wabvuma nyaya yako ipere pamambo nhasi uno imari dzamwakabvisei utori nechibeti ipe mari $2 yatakakupa zuro iyo tauda upete muridzi wayo hauna zvaunobetsera aubetseri baiwo aubetseri baiwochangamira handizviziba kuti wapedza anhu kupedze kuseenzesa anhu kuti anhu masasikam anhu kurara nenzara nekuswera nenzara muzoziya mumbowatenda ikweyo kwacho iyo tichindosvika une mari yedu padhabe ndotaura kuti apa ndagondoroka apa kuburidza ngekushaichi mari zvekone phase 2 zve
Mirani mbomvunza. Pardon. Mirai. Ngo mirai bado ndakuvunza. Ilipo. Mare hauna. Uruku defense tu. Une senderero wakabvisa iwo mare. Handikubiba ngoti uri muroyi. Handikubi. Ndingape muroyi urudo pedze musha. Nemurume wangu andinai mwaka uraya. Usada roba. Ndinokubhagura ati kuti paine zviri wakatura ine murume zveizvo kunenedzera uine mare bhadhare yefezi 2 ndopo ndiri kutize ndo pari bagirazi racho tidotsvage mari inde iri kushaiwa fezi 2 yonatse kuona muzukuru wangu upembere maudzwa ndauya inini panga pambozipa Mirai asha. Ndinobvunza pati. Pakati panhu vakadzi avo azaya abatsirwa nekupfumwa panomboipa nei andati zvendaizi wakatoma ndionini ndondoti amboipa nei ari panapa ndati ndiwo ndaizi asi pana padari panapa wadi kumbabvunza kuti muri kuti kudii nezvemutombo izvi nekubuda kumasitei kana iwo achida mira uzwe iye achida unoti ano ngatibatsirane kuchena inini newewe zuro ngenzeze ndiri kupengeseke chipiri otupengo hwakanaka inodii kuti iwewe wati muri unizwa here ndiri kutaura pamwe angati ngatibatsirane kuchise maritoni kuchena nyaya zveinoita ngeyona kuti ari kudonze muhurumende asaite zvekuti onini waiti haiziki sabhuku uri gwenzi iziye izvozvo ngadudze sabhuku uri gwenzi rekuhwanda ndiro ndinogone kuti sabhuku wakanditi asi ndiri kutobudise nyaya yangu saka ndomabudisira ari kuita uyu nhasi kwauti ngekuti anhu ari kuti mai onini iwe kudare kwacho ndakataure pine padare padare ndakati zvewakauraya aiwa ipi padare pese pataenga ndakatora pakatumwa aiwa uyu wakanongedzwa ndimaidhi uyu uri kunyepa uyu zvese zvautaura uri kunyepa nyaya yake uyu ngeyekuti wakauraya munhu uyu ndiri mubvunza kuti iwo mazita ekuzototota zita rangu ndakakupe $20 riri kuti wakaizwepi ndiyo ari kuti ndakapuwa ndakatawo nditete ndakambosangana ndinaye uyu nauyu asi kumboonana handizvizive asi rutora zita raya ndo saka tiri kuti munhu asale kunzvenge nyaya ngeturo tusina basa isu tiri kuti Pardon watende nyaya yake kuti wakauraya chi munhu basi ndo pane nyaya yedu isusu kuti Pardon akuramba taaseri kwemotika ngatichipetuke kwatakatumwa iyo todzokai naye kwamambo iyi totaura mambo kuti mambo munhu uya uri kutishupa muri tipedze nguva andati stage 2 chise mare unobhadharwa ndiani chenda wabvunza ana sekuru avo hazi wakoyo hauri kunyepa uyo